Mapere akataura achiti tipe nyama. Makadi zvenyu mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti munge muchizondivigirawo chitupa nekuti nyaya yangu iyi ichiri kutondityisa kusvika pari nhasi. Ininiwo ndiri mukadzi ndinogara kuno kwaMurewa uye zvekare ndine makore 36 years ekuberekwa. Zvandiri kuda kutaura handisi kuita zvekufungidzira kana kunyepa. Ndakaona zvinhu izvi zvandisina kumbofungidzira kuti munhu angazombofa akazviona muupenyu hwake. Zvese zvakatanga nemwana wangu musikana uyo wandichatera rutendo. Aiva mwana ainge akangwara chaizvo, ainge ava kuita grade 1 uye ndiye mwana aitova pamoyo pangu. Mwana uyu aida chikoro zvekuti aitomuka ega mangwanani achigadzirira mauniforms ake. Ndainge ndisitomborina kana problem naye. Mukoma handina kumbobvira ndakafungidzira kuti mwana wangu uyu aigona kungotanga kungorwara zvisina kana explanation. Pakutanga taingofungidzira kuti maybe iflu kana kuti malaria. Akatanga kuita fever, body yake yainge ichipisa. Takaenda naye kuclinic tikabva tapiwa mapiritsi. Fever yakadzika, one day yobva yadzoka zvekare. Ndipo patakatanga kufamba kuenda kuvabatsiri. Munoziva zvinoita vabatsiri vekunokuwo, vanenge vachingokuudzai zvakangosiyana siyana, zvimwe zvinozokonzeresa kuti unge uchizonetsana nehama dzako. Mumwe ndiye anoti mwana wako akarohwa nemamhepo, mumwe anoti ari kuroyewa, mumwe obva ati mumhuri pane munhu ane mwoyo wakaipa, mumwe oti pane ngozi iri mumhuri. Inini nababa varutendo takatanga kushaya peace. Mari yedu yose yakatanga kungoperera mumabhazi tichifambira vabatsiri vakasiyana siyana. Mukoma hatina kwatisina kuenda isu, ndikuudzei pano pandimire. Takaenda kumacheke, takaenda kumarondera, takaendawo kune imwe n'anga iyo inogara kunonzi kuUzumba, but mwana ainge achingoramba achingorwara zvisingaite. Chinhu chainyanya kundityisa ndechekuti Rutendo aitanga kutaura zvinhu zvisina kujairirika. Kana fever yake yakwira aita kubvunda achidedera, aiti mama honai padho pane vanhu vakamira padho apo, kana kuti mama muri kudzionawo here imbwa, kune imbwa dziri kutitevera apa tinenge tabuda dzimunguva mwana ari mubhara iwe tichienda naye kuti anga achienda kunonamatirwa. Obva ati kune imbwa idzo dziri kutevera dziri kumashure, asi isu tinenge tisingambooni chinhu. Nerimwe zuva ndakamuka ndikabva ndaona mwana wangu ainge akagara zvake pamubhedha wake, but ainge akatarisa mukona murumu matainge tiri. Ndakabva ndati nairu kochi uri kuonei mwana wangu? Akabva ati mama udzai vanhu avo kuti ini handisi kuda kuenda navo ini. Mukomanashi mashoko awa akaita kuti nditye uye zvekare ndige ndichichema. Pakati peusiku mufunge zvenyu apa ndainge ndakabatidza torch iyi ndainge ndaibatidza kubva kunze zvakwainge kwasviba, tichiti tobatidzawo torch usiku hwose. Saka torch yakanga yava kuda kunopera moto zvekuti yainge isisina kunyatso kujekesa chaedza mumba sezvayainge yakamboita patainge tisati tarara. Saka ndaitoona kuti mukona umo maainge achinongedzera mainge muine zirima rainge ririmo, kushaya kuziva kuti rainge riri zirima rega here kana kuti kuseri kwerima kwainge kuine munhu ainge ariko. Ndakanzwa hana yangu ichirova apa ndainge ndiine vamwe vana vadiki, ndini ndega ndingangoti munhu mukuru ainge arimo mumba imomo. Saka takazopedzisira tanzi kune umwe muprofita kwaMutoko ainge achibatsira vanhu chaizvo. Vanhu vakati ukasvika ikoko unobatsirikana. Takabva tamuka very early nerimwe zuva nemwana tichienda naye kwaMutoko. Rutendo panguva iyoyo akanga atoneta zvekuti baba vake ndivo vainge vakamutakura nguva zhinji, ende vaiti kana vakamubereka zviya pavanozomboti ndava kuda kumbozorora ndichivabatsira kuburutsa mwana kumubvisa kumusana kwavo, waiona vachiita kudikitira. Kana ivo mukufamba vainge vachiti ndava kunzwa kutsva, mwana ari kupisa. Ainge achitoita kutoti kana temperature yavo yemumuviri inge ichikwira zvekuti kumusana uku vaita sekunge vadirwa mvura. Takasvika pagrowth point tikabva tachizochinja kombi. Tasvikako kwainge kuine umwe muprofita uya akatoshamisika
takashamisika tichiona kuti painge paine vanhu vainge vakawanda. Saka takazoendeswa mune imwe room tanzi nemuprofita vanhu ava vanyanyisa varwarirwa nemwana ngavapinde mune imwe room. Saka asati atombobata mwana kana kubvunza anything akangoti hamuna mwana apa. Takabva taita confusion kuti munhu anongotarisa mwana obva ati apa pasina mwana wenyu. Baba varutendo vakati ko muri kureva kuti kudii because mwana uyu ari kurwara. Muprofita akadzungudza musoro wake achiti apa makatotakura mutumbi zvenyu, mwana akafa kare. Hei mukoma, ndina kunge ndakambonzwa kurwadziwa kwakadaro mumwoyo. Ndakatanga kuridza mhere ndichibata mwana wangu ndichiti rutendo muka mwanangu, but mwana ainge asingachafemi zvakanaka. Muprofita akabva ati totoita zvekutofonera ari mapurisa pano, munofanira kuti munge muchidzokera kumusha kwenyu. Hatina kana kugona kugara ipapo. Takabuda mukoma mushure mekunge pafonerwa mapurisa, asi mapurisa akati asvika mwana akabva atanga kufemereka zvekare. Chatakangogona kuita ndechekuti baba varutendo vakatakura mwana vakamubereka kumusana zvekare. Tainge tatova neconfusion ino ndainge ndava kufamba kumashure ndichichema. Zuva rainge rava kutodoka, ndipo patakazosangana nazvo. Takati tichifamba tainge tiri mune imwe nzira, kumasaidhi kwakange kuine zvikwenzi, ndipo patakabva tachizongokaruka taona mapere maviri, but mapere awa ainge ari nechekure nesu. Takatanga tafungidzira kuti zvimwe kuda dzainge dziri imbwa dzemusango kana zvimbwa mupengo, but akange ari mapere. Saka baba varutendo vakatanga kufamba fast. Mapere awa akaramba achititevera, then rimwe bere ndiro rakabva rachizomira. Mukoma Nashi handifi ndakakanganwa zvakaitika. Bere racho rakabva ratanga kutaura ende raitoita semunhu chaiye. Rakabva rati tipei nyama tidye iyo, tipei nyama tidye. Mukoma Nashi ipapo ndakaita sekunge munhu achafa because nyama ainge achireva yainge iri mwana wangu. Iniwo ndakabva ndatanga kutuka ndichimatuka mapere aya. Baba rutendo vakaita sekunge vachamhanya nemwana musikana tichiitira kuti tinge tichizosvika padhuze negrowth point. Mapere awa akatanga kuita mamwe masounds awo handisingakwanisi kutsanangura. Kwainge kusiri kuchema, kwainge kuri normal, kutoseka chaiko, kutonzwa bere richigegedzera. Takamhanya kusvika ndava kunzwa kuti ndakange ndisingachanzwi zvakanaka, ndava kuda kutowira pasi. Saka takazoti tasvika pagrowth point, ndipo apo mapere aya paakazongomhanya achitiza achienda musango. Tichingonosvikawo pagrowth point painge paine bhazi rainge rakamira. Mwana mukoma Nashi ainge achiri kufema panguva iyoyo. Ndinozvidemba kuti dai takamboenda nemwana kuchipatara. Takazosvika kumba, it was late. Vanhu vamwe vainge vatoungana mushure mekunge tatovafonera kuti tainge taudzwa nemuprofita kuti rutendo akange asisiri munhu ainge achiri kurarama, but ainge atofa. Usiku ihwohwo hapana munhu akarara. Vanhu vakangorara vakangogara vachingonamata kuti tiende nemwana kuchipatara. Zvainge zvichinzi mwana uyu achiri mupenyu. Maprofita ainge achikakavadzana. Vamwe vainge vachiti mwana ngaachiendeswa kuchipatara uyu nekuti atopona. Saka akaendeswa kuchipatara akambonoiswa pamushini wekufemesa, anobva atoita right. But mungagoramba kana maprofita achikuudzai kuti mungangotsika pamusuwo wechipatara ndiko kutofa kwake mwana uyu. Saka takatotanga kutonzwa mapere achichema nechekure, not one, many. Vanhu vakuru vakatanga kuomberawo vachitaura nemidzimu kuti inge ichichengetedza mwana. Mangwana acho makuseni mwana ndipo paakabva ashaika. Munongozivawo zvekumaruzevha pakange pasina nguvawo yekuti ange achizoendeswa kumochwari. Pakatotanga kutoitwa mapreparations ekuti zuva rinotevera mwana ange achizoradzikwa. Ndingangoti
ipapo ndipo patakatanga kusangana nezvimwe zvainge zvakaoma. Vamwe vanhu vainge vachitonzwa mavoices. Pane kamwe kamuzukuru kedu kakati iko kakanzwa voisi rakabuda muduri richiti tipei nyama tidye iyo. Zvinhu izvi pazvaiitika paingoitika kamwe kafani confusion, pobva patoita munhu anoti ndanzwa bere ranga richitaura, ranga rakatomira padhuze neni rikabva ranyangarika, ranga richiti tipei nyama yedu tinge tichidya nekuti takapiwa nyama iyi nana mama vedu. Mukoma zvakaitika ipapo zvairwadza. Vanhu vakatanga kuchema, not kuchema mwana ainge afa, but vainge vava kutochema situation yekuti mwana mudiki akadaro zvino zvingazonzi parufu rwake panenge pachitaura zvidhoma zvisingaonekwi. Rutendo akavigwa vanhu vachichema, asi mashura chaiwo akatanga after the burial. Mangwana acho vanhu takati taenda nevanhu paguva remwana, ndo patakabva tachizoona zvinhu zvakaita kuti vanhu vange vachizovhunduka. Paguva takaona kuti pakange paine mbudzi yainge yakafa, not just dead. Mbudzi iyi yairatidza kuti yainge yadyiwa nemapere ikasiiwa. Mbudzi iyoyo yainge yakarara pamusoro peguva remwana wangu chaipo. Mukomanashi pandakaona mbudzi iya paguva rarutendo, ndakabva ndanzwa makumbo angu achishaya simba. Vanhu vose vatainge taenda navo kunotarisa guva vakangomira vakanyarara. Mbudzi yacho mukoma madyirwo ayo yakange itori very scary. Yainge yakarara pamusoro peguva chaipo, kunge munhu akaita zvekutoiisa ipapo nemaoko ake. Kana parise padumbu rayo rainge rakavhurwa zvishoma, rimwe gumbo raita sekunge rainge rakadyiwa rikasiiwa. Chinhu chakanyanya kushamisa vanhu ndechekuti pakange pasina kana ropa. Handiti munoona kana kuri kunzi pakavhiyiwa mhuka kana kuti pakadyiwa mhuka nemapere, mapisi nemapisi anenge ari everywhere, but looking around pakange pasina kana blood. Sabhuku vakabva vashevedza vamwe vanhu vakuru vakatanga kuvabvunza kuti chii chiri kumboitika. Vanhu vemuvillage vakabvunzwa kuti painge paine munhu ainge arasikirwa nembudzi yake here. Nobody akabvuma. Umwe neumwe ainge achingoti ini mbudzi dzangu dzakakwana. Even vamwe vanhu vainge vabva kune mamwe mavillages vakatozviramba kuti isu tatofona kwedu kuri right kumavillage kwatabva. Saka ndainge ndakangogara pasi ndichingochema, because kubva pakataurwa nebere riya ndainge ndava kutoona kuti zvinhu zvainge zvichiitika zvakange zvisiri normal. Saka takazokurudzirwa kuti tinge tichizofamba. Mukuzofamba ndipo apo patakazoudzwa kuti mwana wangu uyu anogona kunge akatojoina zvekuroya nevamwe vanhu. Mukujoina kwaakaita uko akange ava kutofamba nevaroyi, but vakazonomupinga mushure mekunge vaonawo zera rake kuti iye achiri wezera rechidiki, ndokubva vachizosarudza kuti vange vachizomuita nyama. Takabatsirwawo nevamwe gogo vakambotibatsira. Gogo ava vakarutsisa umwe mwana wangu, akarutsa nyama yainge iri mbishi. Gogo ava vakati makatodyiswa mose imi naye Rutendo paakange achiri mupenyu, akapiwa nyama yaakanzi ange achikubikirai mose. Mukoma, zvinhu zvakatotishamisa zvinhu izvi zvakaitika. Zvino chava kutityisa ini nemurume wangu ndechekuti zvinonzi asati afa mwana ane vanhu 6 vaakanyora vemudzinza. Akanyora vanhu vake 6 vaainge akati ndivo vaanenge achida kuti ange achizovaisa pazvijana paakajoiniswa izvozvo zvekuroya. Zvino hama padzakazonzwa nezvayo nyaya iyi, hama dzose dziri kuita kupopota, dziri kupenga, dziri kuti ndimi munofanira kuti munge muchizvigadzirisa zvinhu izvi. Saka tikaenda kune imwe n'angawo ine mukurumbira
inotowanikwa pano paYouTube. Saka ng'anga iyi ine maprizes ayo ayakadanidzira. Zvino maprizes acho isu hatingambomagoni mukoma, nekuti paike pachitaurwa zvema $5,000 kuti mazita ivavo avo vakange vakanyorwa nemwana mazita awa ange achikwanisa kuzodzimiwa. Mukoma kana kuri kunziwo munenge muchikwanisa kutibatsirawo nevanhu vamunoziva kuti vanokwanisa kutibatsirawo pajekerere, hapatomborina kana problem. Chatinenge tisingadi kuzobudiswa pama-social media eng'anga tichibatsirwa, nekuti isu vamwe tinenge tisingadi kuti tinge tichizozivikanwa kuti ndo matambudziko awo atiri kusangana nawo mukurarama kwedu. Kana kuinowo vanenge vachida kutibatsirawo tinge tichienda kung'anga iyoyo, munokwanisa kungobata Mukoma Nashi, nyanga yacho iri kuda $5,000. Ndapererwa handizivi kuti ndoita sei. Murume wanguwo munhu ari kungogara achingorwara taimboti zvimwe kuda maasidi, but zvinoitika paari hazvinzwisisiki. Anoti kana akangodya sadza nenyama anorwara, anobuda mapundu. Saka patakakambodzokera kwavari gogo ivavo tichivaudza kuti ndo zvinoitika, anobuda mapundu akaita mablisters pachest nepadumbu pake. Zvinongoitika kana kuri kunzi akangodya nyama chete. Kudya nemavheji zvakaita semibora zvese zvinenge zviri right, dambudziko ringori panyama chete. Saka gogo vekutibatsira vakamboedzawo nepavainge vachigona napo, but kana uri munhu unenge uchibatsirwa mahara unozoita sekunge usingatende kana ukangoramba ungodzokera kwaari munhu iyeye uchiti hapana chenji imboripo. Saka tine mishonga yatainge takapiwa. Zvino murume wangu anoti kana akainwa mishonga iyoyo inomurutsisa zvekuti anoita sekunge achafa. Zvino zvisina kunaka kuti munhu ongoramba achangorutsa ropa nguva dzose. When you post my story muzondizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo ndakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Anzi kana paine munhu anogona kutiitira GoFundMe tiende kung'anga kwacho ikoko tinogadzirisa zvose izvo zviri kunzi zvinofanira kuti zvinge zvichizogadziriswa. Zvakangooma hazvo vedu. Let us try to speak with our DM sister mucomment section. Regedzei tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi Mukoma Nashi muri sei zvenyu? Please post my story as hidden identity. Ndauyawo pano ndine confession yangu yandeinayo, saka ndinoitawo zvekugadzira mafoni nemalaptops. Pane umwewo mwana weimwe mbinga anogara kumasuburbs kumadheudheu uko, anoita zvemadrugs, but anoita zvemadrugs ake in secret. Vabereki vake havatozvizivi. Saka iye paakauya kushopu kwangu akati mazuva ano haasi kukwanisa kuti ange achipota achitora mari sematorero ainge achimboita before, because hanzi baba vake vava very strict. Saka ndakabva ndati haufa. Pekutanga akauya nelaptop, haana kunge akandiudza kuti laptop iyoyo yainge iri yaani, akangoti ilaptop yangu. Auya nayo, Apple akabva areseta everything akandipa iri clean, akatondisiya ndatoregister a new Apple account. Ndokubva ndaitengesa Mukoma, ndakatoitengesa negood money because yainge yakabva kuSouth Africa. Nekufamba kwenguva ndakazozviziva kuti yainge yakange iri MacBook yainge iri yesister yake yaakaba mumba akauya kuzonditengesera. Akati akatomeka sure kuti ainge adeleta that find my thing zvinoitika pamaMac nema-iPhone. So mari ndakatodya, akazoya zvikari nema-iPhone maviri clean and reset. Akati mafoni amudhara vake awo avainge vachishandisa about 2 years back ndikamatengesa ball money. Akazotouya futi nemotikari. Anoti motikari iyi
it was deregistered a long time ago. Ndakazeza akafamba neni tikanotengesa motikari iyoyo ikatorejistwa patsva, zvinhu zvemadhiri. Saka right now ndiri kutya because ari kuti mundara wake vane imwe stand iri mugweru yavakatokanganwa nezvayo. Since ari munhu ane mari, hanzi vakangotengawo stand zviya vachiti vari kuda kuzoita ma-student accommodation vakazotokanganwa nezvayo, because iye achitaura anoti mundara wacho vane mastand anosvika more than 100 across Zimbabwe. Saka hanzi tinogona kutoita madhiri tichitengesa. Inguva yekuti ndige ndichinzi ndazopfuma here kana kuti zvinhu zvandiri kuda kuita izvi zvine risk yekuti ndinozosungwa in the end because he's a drug addict. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Apa hanzi mundara wacho vanoita zvepolitics. Munopinda busy mukaita zvekutamba munonyura zvenyu, ngatitaurei navo mucomment section pakaipa kana manga muri imimi maizvifambisawo sei. Tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri muZimbabwe asi ndakaitawo mukana wekuwana mapapers emunomu akudhara chaiko, but apa ndava kutofunga kutengesa maassets angu ose ndobva ndadzokera zvangu kuZimbabwe. Dambudziko riripo mukoma nderekuti n'anga yakandirombesa iyo yakafa. Saka n'anga iyi yainge ichindibatsira kurinyuwa urombwa hwangu uhu after each and every 5 years. Saka 5 years dzakasokwana kudhara zvinhu zvangu zvanga zviri kufamba zvakanaka, but ainge akati kwandiri, kana kuri kunzi ndikazofa iwewe usati wazodzoka kwandiri kuti tinge tichigadzirisa zvinhu zvako, unofanira kuti unge uchizobatsirwa kuzvirasa nevana vangu. Painge pasingambodiwi zvakawanda. Vana vacho vaifanira kuzongondiudza kuti vanoda mari, vobva vabata zvinhu zvavo zvandakapiwa nababa vavo vondiperekedza toenda panenge paine rwizi rinenge riine mvura inenge ichiyerera, then ndobva ndangotenda ndobva ndazvisiyako ikoko. Saka ndo zvavakandiudza kuti ndo mhiko dzakakosha. Vakati asi kana ukabuda muno muSouth Africa ukaenda kune imwe nyika ukasazodzoka, zvinhu izvi zvinokurova ukasvika pakufa, ende zvichakurova panzvimbo yekuti unenge uri pavanhu, zvekuti vanhu vose vanobva vatoona kufumurwa kwako nezvitokoloshi zvandakapiwa. Saka mukomanashi pandakati ndaita zvitokoloshi izvi, basa rangu randainge ndichiita, ndainge ndichiita zvekugadzirawo ma-TLB, ma-heavy machinery. Saka ndakange ndiri plant fitter, ndainge ndichimboshanda pane imwe mine, but pamine pandainge ndichishanda apa painge pachishanda marudzi akasiyana siyana. maMozambicans vanoroyana akomana, ende ivo ndivo vanenge vachida kuti vange vachizopiwa zvinzvimbo zvinenge zviri pamusoro-soro. Saka havagoni chirungu sezvo kunyika kwavo kuchitaurwa Portuguese. Sezvo vasingagoni chirungu kudaro, vanobva vada kuti munhu wose ange achiita sekunge asingagoniwo chirungu, zvekuti kana ukataura nemurungu vanenge vachida kuti urambe wakanyarara. Mukapiwa basa, kana uine basa raunenge uchinzwisisa, vanenge vachiti nyarara, so that tinge tichizongonzi tose tatadza basa nemurungu. Kana iwe ukada kuenda pamberi uchiti zvinhu izvi ndinozviziva pamberi pemurungu, vanoroyana. Saka ndakabva ndachizotanga kufamba, ndafamba ndopandakabva ndachizosangana nasangoma wangu uyo akazoshayika zvake. Saka sangoma uyu akatanga kundipa midzi yandainge ndichishandisa. Mazuva acho iwawo ndainge ndichirwara zvakaomarara mushure mekunge ndaroyiwa. After ndapiwawo promotion pabasa, ndini ndainge ndava shift supervisor, zvakange zvisingafarirwi nemaMozambican nekuti ivo vainge vachida kushanda vari voga uye zvekare vasingadi kukontrolewa neumwe munhu anobva kune imwe nyika kana werumwe rudzi. Saka vainge vandivenga ndokubva vachizondigadzira. Ndakarwara zvakaipisisa zvekuti ndikadai ndakasvika pakufa. Saka ndaitwa shift supervisor kudaro mukoma, ndakange ndavawo nemishonga yangu. Saka mishonga iyi sezvo
izvozvo tainge tichishanda pamaini taiwanzo kupfeka magambutsu kana kuti masafety shoe. Saka ndaitora midzi iya ndisati ndaburuka mumotikari mangu ndobva ndachizobairira mubhutsu dzainge dzakaita kunge tsangamidzi dzandaipota ndichienda kunotora kuna sangoma iyeye. Nekufamba kwenguva mukomanashe ndakatanga kuona chishamiso mumotikari mangu. Ndaiona kamwe kakonye kandaiti ndikakaona ndikakanakurira kure kana kukakanda panze nditori kana mufreeway ndichidzokera kumba. Kakonye aka kaizongo dzoka zvekare mumotikari same day ndaizokaona futi kava mumotikari mangu. Ndakazoenda kuna sangoma ndikanobvunza kuti kochii chainge chichiitika. Sangoma ndopa akazondiudza kuti ndakange ndava nekamwana kangu ako kainge kachindichengetedza, kati gonye iroro ndo rainge richazondichengetedza kubva kune vavengi avo vanenge vachida kundiparadzira upenyu hwangu, uyo anenge achida kuti ndinge ndichizosangana nezvakaipa zvaizoitika kwaari. Ndakati hazvina hazvo kuipa. Zvadaro mukomanashe ndakatanga kubata mari, ndopa ndakatanga kuitawo zvematenda nemudzimai wangu tikakwanisa kutotanga kutengawo maTLB edu atinoita zveplant hiring. Saka ndakazosvika pakutenga VW Crafter ero rekutanga. Iko zvino zvindematatu ari paroad tinorova long distance achienda kumusha kwana madam vanobva kuKZN ndowe muno muSouth Africa. Saka business redu rinotofamba zvakanaka. Dambudziko riripo ndiroro mukomanashe rekuti iniwo zvemuno zvacho ndanga ndava kusatoda, ndava kuda kudzokera kumusha, asi ndinotya kuti kana ndikangoyambuka border ndikanzi ndatsika ivhu, nekuti ndakanzi ukangotsika ivhu rekumusha kwako ndisina kukugadzira kana kutora zvinhu zvangu, zvinhu izvi zvinogona kutokukanganisa, ende zvinokukanganisa uri pamberi pevanhu zvekuti unge uchizova wakafumuka, vanhu vange vachizozviziva kuti izvi ndo zvawainge uchiita. Kana mukazokwanisa kuzondibatsira kana mukasangana nemunhu wamunenge muchiziva anobatsira, please ndapota munge muchizondiudza, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu zvino ndakavabvunza kuti saka zvamuri kuti kumusha munofanira kutanga mambotaura nevana ven'anga vari kuti kudii. Saka ivo vakati hanzi vana ava ven'anga vakati isu hatichazvikwanisi nekuti tava kuita zvekunamata. Zvakaoma, hanzi vakaramba vakati isusu tava kuita zvekunamata. Zvakangooma hazvo vedu ngatitaurei navo mucomment section. Pakaipa hanzi handizivi kuti ndoita sei, handichina kana tarisiro neupenyu. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashe muri sei zvenyu, please post my story. Makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu yandiinayo kupfuma kwangu kwandakaita muCape Town. Saka ndakauya kuno kuCape Town ndainge ndatogara hangu ndiine mishonga yangu yandainge ndiinayo. Ndakabata mishonga apo pandakange ndichishanda musaloon ndiri kuZimbabwe. Ndaiwirirana nomumwe mukadzi ainge ari wekuMalawi, akandipa mushonga wekuwana maclients, but zvazvinoita manje ndikakupa mari ukagara nemari yangu mumba mako, as long as mari iyoyo iri mumba mako unenge uchitongoshandira inini. Ndazouya kuno kuCape Town ndakatanga zvekare kushanda musaloon, but mushonga uyu ndainge ndatovawo nenguva ndisingachaushandisi because mushonga wacho zvaunoita unoushandisa makuseni paunenge wava kuenda kubasa. Saka unofanira kugara uine nzara 1 inenge iri natural. Saka nzara iyi inofanira kugara yakarebawo good size, then paunenge wava kuda kuenda kubasa mushonga wacho unogara mune kamwe kabhodhoro, unobva wanyika chigunwe chako zvekuti powder inosara iri munzara because wakaita powder. Paunenge uri kubasa macustomers anenge achiuya kwauri neuwandu hwawo. Ndava muno muJoni ndakati
ndiri kushanda pacho there was no competition, saka ndaitowana kamari kangu karibo ndainge ndisingachaushandisi mushonga iwoyo, saka takazotanga kutamba raundi. Dai ndakaziva mukomana Nashi ndikadai ndisina kumbobvuma kutamba raundi nevanhu nekuzotambudza vanhu, saka tichitamba raundi kudaro ndipo apo pandakangotanga kungonhonga mari. Mazuva ekutanga ndina kumbofunga zvakawanda nezvazvo. Ndakakwanisa kuzodzoka kuZimbabwe ndainge ndakabata mari yaidarika 100 and something thousand. Saka zvaiitika mukomana Nashi ndezvekudai munhu wose wandainge ndakakandirawo raundi is obvious ka unenge uine kamari kako kaunenge wakati unozoseva, saka anenge aitawo munyama wekuti anoseva kana 20 rand chaiyo pamari yandinenge ndakamukandira iri mari yeraundi. Mari yako inenge ichingoti ikangopinda mumba mako yobva yatotiza inokunzvenga yobva yauya kwandiri. Ndava kumusha manje ndakazoenda kumukadzi uya wekuMalawi tiri kutongoita zvedu nyaya, ndopandakamuudza kuti ndainge ndichida kutenga stand. Akaseka akati ndaizviziva zvangu kuti kuSouth Africa kwawaenda ikoko vanhu vachanotorerwa mari dzavo. Ndakashamisika nekuda kwemashoko ake, saka I want to repent mukoma nekuda kwezvandakaita izvozvo. It was never my intentions, asi kungoti mushonga wacho unotongogara utongori muropa sezvo ndakatoushandisa nechekare. When you post my story muzongondizivisa ndinenge ndiinemi mucomment section. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoroma hazvo veduwe. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.